Kwasha ndinapfuma yangu natezva venyu zvangatopera zvinzwa achikumbira kuti inini kunzeka kuti mukadzi wangu aimizira chiinhu mati inye mukadzi wangu aimizira chiinhu achikumbira kuti ndemadzinoita kuti amadzinezetochiaovaamayoasunpe. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. akandiramba mundani ozvitenda kuti mitsana isu mazuva akapesana nemazuva akasangana makaita vana vangani naye mumwe saka lari muchete udakamwana mutetezi iwo kapeta mwana naye aungara mwedzi nehafu waita mwana tagara mwedzi nehafu baba ubva watoti waida vachifonera mukadzi wangu kuti dzoka kumba mwanangu kuti pamubakona mwana akasvika pakurongeka zvinhu akaenda hazvirambidzwi kuita kuti testi unoenda patishaiti unenge watonayo kudhara unoenda uchimuziva kuti nyange wakaenda ukati mwana haasi wako dare rinongoongorora nokudzosera zvinhu zvako zvaunenge waita wabhadhara asi unongobuda une mutongo wani wako baba muda kumanyanga mirase badimejele badimejele masungiro akatola kwasha inofuna nyaya inozikanwa munhu uri mudare akanga atenga zvinhu zvemasungiro ndokubva azvisako akazvisomaraini azvisomaraini ndokubva vanetsana mukadzi nemurume ndokubva auya akadhakwa ubaita nozi nofunga dare rinoziva nyaya iyo nekuzoshaya respect kwatiri isusu vabedu nemudzimai mudzimai akandifonera dzimwe kurova usiku akataura kuti kwashaura chitora masungiro akanga auya zvakawanda zvakataurwa pano ndii ndaive ndisiku arikobate munhu baba vakangoti pfuma mapedzi pfuma inosvika kwese mumadhemeji mumasungiro zvese anyanga musikana ongu angari musikana akanaka shamwasi iwe wati unazvikuta muende zvezvi handiti ndaumbodakutsvake handiti asi mutemo unoti manje kwamwe urara nemukadzi chete ungorara nomukadzi ungorara nomukadzi mutemo watokubata izvo saka wada pfuma yavo utokudii sakatanga kungana nomwana wavavo ndechekuti uzoenda kwamuda kuenda sakatanga chii saka wakula namba tuzirako kuti tangi yakati umwana wadzingwa unapasanako aisimozi shamazi zvikuti isusu ndisapfuma uvenate zvavako watizwa wewaizwa samba yakuenda kuzvirambidzwi asi kati ndisapfuma yatezva yavari kudza tinewana ini mayatezva chete pakutangana kundipano asi ndaida kuti mukadzi wangu atainetsana isi mukadzi wangu achifuna nangawakudzoka ukadzoka tati zvese zvakaitika kuno wachoka makarapa zvidiozvo itati wakarara naye kudzoka naye ndemunongoti watadzokere mumushe unobhadhara iri chibhadhara rora ozoenda munyaya yako yakudairi
Wakaramba na. yakandiramba Ana nanga. imwe chete Akula mali. Ndisire kumbiza kini. Mwana mumbe. Anu mumbe. Mumbe umalisha. Edais. Ana. Ndisire kumbiza. Buzibi. soichangapo Jira 20 meters. Ayo, izvo. Pane munhu asakundisojira kuna chizvaro. Nambo. Hama akuzisi. Uchivanhu ndacho. Hama apana kudakusikaza wabva wari bora kuna kusini. Chivanhu chokudaro kaitaura zvakutaura language iyo yadii. Mamisira 20 meters. Umutsira mari kutsitsa. Zvairo kuti dollars. Mawisa kugezera baba. Ndizvo zvozotsa kugezera baba. Mazwa baba. Mombe dzake 250. Asa usikurambidzwa kuita zvavataura chienda woita zvavaitaura zviya Kana baba wamdari. Unokuwa udauta ichirumba kwako isasumba. Uyu munyina. Anowanzoti anzi uma. Anonzi dauta mwana. Iyo yaimwe nyaya. Kana akudai baba nongona mukadzi wangu kukuza mwana aswanga. Osunga mudzimai wake. Apa nacho zvazvipinda. Azvava muzukuru. ndosaka vakati vapfuma ndo yarehwa nateta Enda nosaina. Akakarenda jaketi kana mwakamisa kuswera mangwana. Zvinoita. Ane mombo. mombe dzaita katoparadzwa kane mwana wacho Ane mazuva. Paka muzukuru wedu chiziya. Uyu muzukuru uyu unotoba chiziya. Muise mombe nacho. Nosaina chamasokwedzere nguva. Muise mupe mwedzi wokubhadhara. Amana zetu chamikuya munhu wachengetedza pamarriage. Sumukambani. Ha? Awuswanisa ekudawo. Ndakatomba. Akutendera kusungwa zvakadai. Ati? Chokupa. Pamusoro chakamira. Ari ndakatoda imwe bhosi akatoziva kuti aigara nomukadzi ngeamukadzi wake. Saka zvimwe zvese zvinova Ndinosenga bhoko pepa racho. Nyore tsamba. Chienda ipapera. Saina pepa renda. Nokuti chinobva tapaura kuti saina pepa renda. Thank you.